Babu. Babu. Bo aba. Bo. Ah. Huh? Ah. Bo. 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 Ah. Ah, baba. Bo. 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 Ah, bo. Ah, bo. Abo. Bo. Abo. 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 Bo. Abo. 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 Bo. Chikwata chipi? Abo. Bo. Abo. Imi. Muri kutaura kuti kwese muno. Apana kumwe kwamasarudza kuuya kuzoitira tsvina dzenyu panapa. Abo. Oh. Abo. All right. Abo. Iwe. Aka kambwa kaka. Kambwa. Bo. Unonwa here kambwa. Bo. All right. Ndoda kudzidzisai kuti handiti munoda kuti tukurumei tumbo. Bo. Shumba, uyandibatsira kuruma. Shumba, uyandibatsira, uya. Ruma. Ruma, Shumba. Hey, handifuna kuti